Right, dipiri nyai mana? Aurisa. Taurisa. Mana ndinombwenda kunasira.
Asi mimi zvakatika awatadza kutsanangura. Zvakaitika inini ndaigara takatenga stendi mutata ndokwandaigara ndakanga ndichigara kumba kwamukadzi womukoma chigara kumba kwamukadzi womukoma wake ndipedzera ndakugara imba yanga yapera saka ndakafanira kugara pa1 room yekuti ndipe sei ndigare kwenzi kunobiwa ndichigara kumba kwekwe mwana akatanga kurwara nehini ndakabva ndatanga kuvafonera patadiwa mwana ari kurwara vakanditi haora hinzi tagara ndofunga naenda kaita 4 days wakapedzera wandibloka pafoni ndichikumbira foni chivafonera mwana ari kurwara zvandakuita kutengesa foni ndipesei ndirapise mwana wakabva nditi atengese tazvafunga ndofunga ndakatengesa foni yanga ndinayo ndichirapisa mwana ndaonoti mari yandinayo ndinayo ichakwana kuita sei kurapisa mwana andafonera patadiro yemuchitoro ane muchiona tamusikufanisa kuya kupi kuno ndakadakara ndofunga village kwabhini kwari kugara vana sekuru vaketikana wanditi asofa ndiri panhau ndichaita sei ndichaona kana sekuru bakana shawauya nebhedhiranga ndokuti ndiyeiko ndofunga kwakadoka amangwanaya indakabva ndafonera ndakuya ndofunga ndandasova $5 ndakabva ndakwira vandafonera ndakati ndakira muuye kumba wakanditohora hii vakaita 2 days asina kuya kumba matadiwa uyai kumba ndakasvika kuenda kuseri kwanga wachigara ndabva kumba kuye kumba havasi kuuya andaenda kuseri kwanga vari kumba ndasvika kuseri kwekwe ndakavamisa pamii avanoomiri kune vamwe sekuru anonzikirari wapfuura vazoenda kunosiwa kumba kwawakigara izvozvo kradhebha anditi hanzi nemurume wenyu yaikupi yaikukwanavia ndokwandakaenda ndasvika ikoko waita zvokumhanya ngwanana sekuru wangu mazuva angu apasukuru waida kuyanzi kunowachungura kunonga chakona nandakabva waida kufonera iriama chavhunza kuti makiyani kana inini ndoda kuti nditsanangura mwana ndakaenda kunoapa kuti oitirapisai mwana munoenda nemwana kuchipatara muuya nemushonga mundipa mwana awakabva waenda ndofunga nabamunini wako wakabva waenda kupolisi unotaura kuti ndafirwa mwana ane7 months ndenda kunosvira mwana wako nditi tanga maenda kumapurisa ndakamusiya kuseri ndakaenda kuma1 ndofunga mwana asiwa akatoswera nemwana ari mukana ari apa akatoswera nemwana zvino ndakatienda amai vacho vakauya ndakabvunza amai vomuroora ndakati mama mati muroora aenda ku ndikanzi aenda kubasa ndakati achienda kubasa mama achisiya mwana anoyamwa kudai mama munoziva here kuti hazvibvumirwe nemutemo ndikati mungatosiya achivaramura hembe pawaye achienda achisiya mwana akadai mwana haana mhosva kana vakatadzirana vari vangari ari vaviri mama vati saka ndaya kuti nditore mwana ndakati kuoma kuenda naye kupi nokuti mati mama wacho aenda kubasa tikanzi ndakutoti nditeere pamwe anobatirwa vachapona pamwe anobatirwa kuti hamheno kumberi amai vacho vari amai vomuroora wangu zvadaro ndobva hanzvadzi mwana uyo akazofona kumanheru usiku chaiwo pano mumasiko hanzvadzi asiku ndiye akazoti hatina kurara vakazouya usiku vachiti taivotora mwana saka polisi takazoiudza kuti amai vaivadzoka zvikanzi vapeyasi mangwana vauye kupi kuno kukenda zokuzoti vakauya vakavati hazvizivo vari kunyepa uya ndikavatoramba kuya nokuda kwenyaya iyoyo Maiwe shamani. Antu kulipa pachini. Tuwa nita kutoka. Sawa ndega huko. Tuzo huko. akandiudzota pansuti Amsakapea mai. doro ramwe mukadzi Apana zvimwe zvamunoita izvo ukazoka hana zvanyu zvaanoita zvikaita. Zvakaipa ngazi tinayo iwewe uchiti
Torera futhi. Jadi famasiya. Ngamtura ngilakaramba ngina kuma. Angikuwa ngamtura uyishinda kuma kuna amai. Umutangira kuzazi akatina asira umwana asina nokushamba. Shamba sema nashiwa. Anataka umwana asibashi. Simba mali kama uzindakira kumba wewe uzina. Ngila usukwesha mwana kwa kwangwe. Kachi zoga fanya. Acha na mkazi wake kaende umma. Amai kana bidaimba msano wao. Mazindu wewe yakuona ibachakonda pana nini makabata budoro umbe ndogara unyepe Apa podoro. amuna kunde mchimwa here Akuno ndatanga sana. zanziri nguwai Zanziri nguwai matri kazo munada pachingeze pini ndaona kana kuti zvitaure kuti ndakazvinyarara zvinozvirwadza stere kamwana kadika kakakoshesa imba ndaraunga usingazive auzive kutamba nemba ngativape mukana mama tinokupe mukana zivana ndozvoti kunovada stere asi kuti kuvada zvowabhabhadzira zvinotana kusiya mwana mudiki akadai izvozvo amai musikana muninzwa ava mutesa kumona atiwaona tikuwaona ava varapo vasvika gloria tinoda kuti muite vana ava musavaite zvikuira muchawanza vana kuti vaite dzimba dzisina kumira mushe muchitikunzisa vana mwana wataura kuti mwana akaenda kuvhurwa anobazinzwa aenda kuvhurwa akapedza nguva yakati akaita mwedzi akaita svondo kasi svondo racho iroro rakamunaka kuti upenyu asi nyaya idzi hatiri kutsvaga tunyaya kumuzvisa kuti mukadzi akahura daimba yako iyo chiendai kumba Ani someone you are atezwa. hatisi kuzvida zvaatezvana nasi